I'll give you 2. Give me 3. I'll give you 4. Give me 5. I'll give you more, cause my love is true. And I really go for you. Oh yeah. Chucky, chucks the boom. Magadiko muri Zimbabwe. Ini ndini Chucks the Bull of Africa. Muyimbi arikusumukira mazuva ano kudai izvi. Ndokutenda nekundisapota music yangu. Ndauya panapa kuti ndizokuzivisai kuti who is Chucks. Chucks zita rangu ndere pa stage. Inini ndinonzi Taurai Chadoka. Ndakaberekerwa ku Old Highfields Maternity Clinic. Ndikaita primary level yangu paNyandoro ku Highfields ikoko. Secondary yangu ndakazoita kuBowera. Kunova ndokumusha kwangu inini. Music yandinoita inonzi yo Blue Flame Music. Music ichiri nyowani muvanhu. Saka ndauya pano nekuda kwokuti vazhinji vari kutondikurudzira kuti mukoma inomaenda kumberi nokuti music yenyu iri kutinakidza. Saka ndauya panapa kudai izvi. Music yangu haisati yarira kwese uko, haisati yatekeshera, asi kwandigere vanhu vari kuratidza kuti vari kutambira music iyoyo. Blue Flame music yandakanosanganisa kubva ku traditional music yedu, music inoitwa nana Kanya. Ndakaisanganisa neati yangu nyowani, ndobva ndati rega ndichitumidza kuti Blue Flame. Rega ndimbokuroverei ka freestyle. Aita mari kukorongosa ibini kota aita miri ukokumosa makorokosa aita mari kukorongosa ibini kota aita miri ukokumosa maisandiwe amaisandiwe naso kuchichikuta nokuti waina maisandi amaisandira kumakuerere kuverire ngoma Ututi papa taramba uchiwaino Maisandiwe, amaisandiwe Chirego upaka taramba uchikakata Kimuno shimba nasinda siwe Pachikomo chagimba mukoma vanoshereketa Chikatata mukoma havarare kumba Hatikana madakwa mukoma munenge munoneta Musaune urwere mukoma hauridze mbere Kudzimura hondo mukoma kurekera koto Panokara hoto mukoma panobaka moto Ukatanga hondo mukoma unochora bondo Ipanaro hambiti mukoma habasare kiti Iwanombara huchi mukoma munokara nyoche Ukarara zenga mukoma unokara chema Zipegire mari mukoma marariba ya ure Chucks the Bull of Africa. Oh yeah. Do music yangu yoyi yandiri kurova. Ndakarova futi kamwe kasong ke Corona. Karipo futi kasong kaka ndokaita kuti ndizoonzi nemafanzi ndizvitangidze ndiendese zvinhu kumberi. Saka kasong kako karipo ndichakanzwa futi. Ndine album randakarova rinonzi Kumbirai. Album iroro ndakarova 2017. Harina kunge zvaro rapinda muvanhu but rine video. Ndichaona ka video kachona karipo ke song inonzi Kumbirai. Inova zvendo title yealbum Kumbirai. Ava ndi DJ wangu vanonzi DJ Madede. Ndo vanoridza music iyoyi mumanzi wamuri kunzwa uyu. Vanenge vachindiridzira mumanzi. Pese pandenge ndiri ndo vanondimaketa music yangu. Namwe ndisi Unyoro, konza kuna mari. Uri kuchema nei
kuona kapone